Rufaro kwamuri. Amen. Rufaro kwamuri. Amen. Isai rufaro. Amen. Eh, mapostori ka muchinoona ndakamira panapa ka zita rangu ndiri baba Makarwe ende ndinonamatira hangu ndiri pasowe regraveyard scraveyard papfungwa apo. So ndasimuka panapa kuti ndikupakurire mashoko emudzimu inoera. Areruya mapostori. Amen. Eh, mapostori ka nhasi ndangotiwo ndingoparidza nekuti mazuva ese akaya ndinge chingoona hangu vamwe vanozviti vanogona kuparidza vachiparidza so ndozongoti rega ndivapa hangu mukana. Areruya mapostori. Uyu anorwara uyu. Musandivhiringidza namai uku. Ndinoda kuti ka muzive kuti kubva nhasi ka mucharohwa neshamhu kudenga naMwari nekuti katsika kenyu kokupakurira nababa sadza mumapureti akanamwa namwa nenamo dzeuchika asi kana muporofita kana musondosi achinge asvika pamba mobva mamupa mupureti yedhaga yakanakanaka kwazvo kwazvo minamato yenyu haina kudenga kwainoenda imimi rugare kune vanotenda. Amen. Amen iyoyo. Tinotofanira kutokuudzai chokwadi mapostori nekuti vamwe vaiva vanenge vachiparidza ka vanenge vachikunatsai kwazvo. Seiko mune kahunhu kekuti munoenda kumagumbeze makapfeka matrouse matatu matatu tinenge tichiendepese nyika pakadaro ipapo ndopamunozoona kamurume akuenda kumagirlfriend mobva matanga futi kucomplaina ndatuka here mapostori kana ndatuka hangu nditi sorika areroya mapostori. Ipapa muriwo nhema bamanduwe unoona munhu akunorara netonga achapfeka tsaga romudhongi kuri kusada kubatiwa. Ii nhaiwe unenge uchida kuti munhu arara akapfeka chii nematonhorero ari kuita kunze iwaya. Aiwa kwavabereki musatuke nekuti iri vhangerika mudududu kufema kwetsuro chibhakera chemurima saka ndikakurova chako cheupombwe kana chekuba usati ndanga ndichikuona saka nhau yangu ndiyoyi vanhu vamwari ngatidzidzechi kuremekedza varume vedu mudzimba umu ndokuti makomborero auye zvinorwadza kuti munhu aive muimbiri kana musine band paswek ozotadza kuwana ushe hwekudenga nepamusaka pekuti aipakurira murume mupete yakaboka nekuguka guka hareruya mapostori. Ihemeni iyo munhu wamwari maruminati vanhu avo dzikai nayo. Iwewe waakufarisa manje ubva wanorara kwagarwa ikoko wanzwa. E mazvionaka ndosaka ndisingade kuparidza panapa nekuti munenge makupinda personally. E muimbiri ndokumbira kamundiimbiro vhesi rekuti Sodhoma neGomora zvakatsva. Sodhoma neGomora zvakatsva Sodhoma neGomora zvakatsva Sodhoma neGomora zvakatsva ya amen.